mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri yandatambidzwa natsano wangu, handiti muzukuru mukuru anonzi iyeyo Boy Beats akati aiwa mhanyai nacho, handiti so ndichide big shout out kuna yo Boy Beats. So listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload my videos, you will be notified. Chiti zvirikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinti. So nyaya yandauya nayo inyaya iri between Kiki Bedes and Kiki Bedes. Neno mazita. Kiki Bedes. Na Enzo Aisha anditi kudza naye chira anditi so Enzo Aisha nyaya iripo ndeyekudaiwo Enzo Aisha ane zvakanyorawo chekutanga Kiki Bedes ane song yakafeature yemuchinda anonzi iye Kruger so Kruger inonzi Mapisarema. So this song was Zukuru yakanzi Mapisarema, I think. Pisarema. Right, so this song this song was Zukuru Kiki vanoimba nechirungu, anditi mozwana Kiki Bedes vanoimba nechirungu musambo hip hop, anditi wechirungurungu. So pane line raakazoimba achitaura kuti wakanyimwa crown ku Zindenzo danzo iyo zvinozviwa kumhanyira sika ne hip hop, anditi vanzi wakanyimwa crown. So vanhu vakabva vangomhanyirira kuti aiwa ndi Enzo Aisha vari kurehwa, sekuziva kwenyu kuti Enzo akambotaura ndaresigna ku Zindanzo, but akazoonekwa kunetsana nana Holitena kuimba musambo hip hop, anditi so vanhu vakanzongoti aiwa ndi Enzo Aisha. So Enzo Aisha akazokandawo mashoko awo ari panapa pa Instagram account pake pama stories, akabva anyora akati zoni so twerking on my video brought more views. Wow, you twerking on yours, anditi zvichireva kuti zoni animozva kuti Kiki Bedes ndiye murandakadzi magate chichi ndiye musikana aitambisa mayo nini. So hanzi izvozvo zvawakaita zvakakupa maviews akawanda. So Kiki abva azokandawo, abva akanda post inoyi aihondo, obva ataura akati chakandwa obva ati LOL inoreva kuti laugh out loud, anditi kusekesa kwakati, anditi I think ndozva zvinoreva. Hanzi musatitume kutaura zvisina basa, vamwe hamutane kuchema kai. Hanzi Enzo hatane kuchema, so saprovoke munhu kutaura zvisina basa. Hanzi hana kuchemedza Enzo Kiki Bedes achireva kuti kudii paipa pakaita interview na KVG, if you remember very well, Enzo akazopedzera akuchema. So apiwaoni kuti musatituma kutaura zvakawanda, anotokuputitsai mwazitanga kuchemana Enzo. Ndohondo iripo pakati paKiki Bedes, vakanga vachimbowirirana vachitora mavideos vari vese. Iye zvinoizvi vakuratidza kuti vaakudi vakumarana sika. Ameno, munozviona sei vazukuru? Ndonyaya yatati kuigei munge muri munoziva kuti Enzo naKiki Bedes ndozvikuitika pakati pavo. Video rarebesa raEnzo naKiki. Ngataura necomment section kuti munofungei nezvehondo iyi pakati pevaviri ava. From Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, but it's not much love.